Musa COVID yakandivharisa zvese izvi. Dai zvine zvino ndiri kushoka festival kunge fanika last year. Ndakaenda ndichinakirwa. But ayo, mini mbokuudza zvandakarota inini. Pane zvandakarota zveshoka festival ye 2020 gore rino. Ye COVID iyoyi ndakairota inini. Uza. Ndaka mira ndakutogaya bose. Zvanzvo zviri kure. But mira ndikudzi ndakagaya kuti kwangu nani futi. Kwangu na holy 10 ndidi. Angari pasera pachidhamba maspika kuti wanhu wese my way ndosho ndakarota inini holy 10 anga chitoripo nani futi ndakarota kwangu na jam masters ndakarota jam masters achingobudisa song yake yemai manje andakamuona achitojambisa vanhu kuti hello mwari Hello, Mari. Ndichitozvirota izvozvi. Ndakazvirota ini. Mbudzi ndakatendeuka ndakazvirota. Ndakarota kunani futi. Kunani. Kuna anonzani? Dadza. Dizi. Dadza D. Ndiye munhu wacho. Dadza D. Ndakatorota Dadza D. Anga chitorupa chitosimudza chaunga kudaiso. Kamani dhabo. Hei. Mwe wangu. Ha, kana paipa ivo ndaitozvinza pakurota paipa ndiri magumbezi ndi nditotamba so kuti ndiiti ha iwe nefuti ndakarota mumwe uye anonzane ndiwe munyowani munyowani sonzi appeals appeals ha mumwe wangu ndo mumwe anosimudza mafanzi kunge mangwana handizi kuenda kumuzanzi my way ha apa mabhanzi ngadire futi ko But zvangu itika. You know, mwari akambozvitaura kuti dreams they come true. Sapamwe mwari angazvitondudza kuti ichauya. Ichauya. But tinongozviona umberi pamwe ichapera COVID ndopa vachaita. But ndikuda mboona team reikoko vanombozvihosta izvozvo. Ndikuti audze kuti izvi ndo zvandakarota nendo zvandiri kutoda. Come on, dabo ndo zvandikutoda izvozvi. Ndichiona nadhadza. Ndichiona na jam master ndichiona na anonzani ameno vamwe vacho ndatokanganwa ndiri saka ya murder holy